uyu mudhara uyu akagara pasi apo, uyo pakati apo, kana pana anozivawo zita rake, kana anozivawo kwaanowanika, kana ane nhamba dzake, chimbondipaiwo ndimbokurukura naye, because ari kuratidza kuti akadumbirwa, ane hasha uye ane mashoko akanaka ekutaura pamusoro paPresident Mnangagwa. Ininiwo zvangu, inini sadunga munhu sa.5 Creative Studios, handina kana chimwe chete kana 1 chibodzi chandakaona chandakaitirwa naVaMnangagwa. Handina kana chimwe chete 1 kana chibodzi chandakaitirwa neZANU-PF. Saka ndoda kumbomuunza paplatform, ndombogara naye pasi 1-on-1, tokurukura tichionesana kuti jinja rese raari kuita iri bho here, chii chaakaitirwa neZANU-PF, otiudzawo. Pamwe tinogona kuzoita moyo murefu tojoina ZANU-PF totanga kufambawo pamwe chete nevamwe takamirira nguva yedu yekuti tipiwewo dzimotikari. Handizozive, but zvamanje manje tichiri kumboti ZANU-PF yauraya nyika, ZANU-PF iri kuuraya nyika, ZANU-PF haina chakanaka chairi kuitira dunga munhu akafanana neniwo zvangu, akafanana nemunhu ari kucholocho, nemunhu ari kuZumba maramba pfungwe uko handitika. Saka ndonyaya yandiri kubata panapa, ndonyaya yandiri kufamba nayo. Ndatirega ndingotanga nekudaro kuti kana pana anoziva zita rake 1, kwaanowanikwa 2, nhamba dzake 3, kana email kana masocial media handles ake, ndinongonopinda mudm make ndombomuinvita tozvinzwira tega, because mashura ari kutaura apa kapa zvakaoma. Regedza ndiregedze kutaura zvinhu zvakawanda, ndibva ndangojambira muvhidhiyo. Pandisandapinda muvhidhiyo rezvizere, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndodziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Toita sei? Tinofambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke. Right, panapa ndine mashoko ari kubva kuna Owen. Owen ari kutaura izvo kuti company registration in South Africa hazvichanetsa, zvaanyore, zvaakuitika. Chinongodiwa chete ipassport yako. So bata passport yako wobata Owen panamba dziri paskrini idzo, okuregistra company, omba akuvhurira FNB bank account. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvoendeka. Mari yako yoita sei? Yochengetedzeka, because kumusha uko zvakangooma. Mangwana kunongofuma kwabviswa mazero, mangwana kunongofuma kwanzi rand harichashande, US harichashande, mangwana kunongofuma kwanzi dhora radonha, mabhenga avharwa. Murungozivawo ende munotoziva, haisi nyaya dzekunyepa idzi dzatiri tichitaura panapa, handitika. Right, rega ndipinde muvhidhiyo timbonzwa vakuru ava kuti vari kumbonyatsotaura kuti chii, uyezve pfungwa dzavo dzakanyatsomira papi chaipo ipo, handitika. Tirasainiwa kudenga. Hapana une Simba Rokubvisa president. Let's give the president a chance yokuita basa ravo, and let's stop the confusion. President VaMnangagwa vachipinda tozviziva tese kuti diesel munyika muno taitenga diesel kumakorokosi. Tozviziva tese, vese vari kutuka president vanozviziva kuti munyika muno mabench edu akanga asina mari, but iyezvizvi mabench edu aane mari. Hapana munhu asingazvizivi maZimbabweans kuti munyika muno mabuildings ese ari muHarare aishandira maIndia pasi pawo, but iyezvizvi mamongi azara. Chinoita kuti president aende mberi, it's unity yenyika, it's unity yokunamatira mutungamiri wenyika. Time yauri kutora uchimutuka haagoni kubhevha kana kushanda mashandiro aunofunga, because iwewe waifanira kumunamatira kuti aende nomutoo munamato wezvawanamata iwewe. Saka Mwari ndiye unogadza mambo, but Mwari uchaita kuti mambo asabhevha zvinokubatsira iwewe, but iwe usingagoni kumubvisa. Saka povhu yeZimbabwe musashandiswa nemapoliticians vane zvinangwa zvavo to attack the president of the Republic of Zimbabwe. In this country we need peace. Tinoda runyararo munyika ino. Musashandiswa comrades. Musashandiswa comrades. Nyika yedu tinoda peace. Atidi hondo munyika ino. Nyika dzakawanda dzakaitika hondo, mviro yehondo inoishi nokuda kukonzeresa confusion between army pamwe chete nemagenerals vakuru vehondo.
Thank you so much, my comrades. Ngati pushei tichitsigira vision ya president vedu kusvika vision 2030. Tine tarisire kuti kuchange kwashanduka zvinhu zvakawanda through the vision 2030. Baba vedu VaMnangagwa vachititungamirira. Ngatisapoti chakanaka. Hanzi zvaunodzvara ndo zvaunokohwa. Vanodzvara mhirizhonga vachakohwa hasha dzehurumende. Hurumende kana ukaigutira sainiwa kudenga. Right, mawana handizivi hangu kuti mafundisi aya kana achirova murero wavo anoita bhaibheri rinongoshanda kana zviri zvinhu zvavasiri kuwirirana nazvo ndopavanoshandisa bhaibheri. But ngatimboshandisai the same vhesi iroro ari kutaura danzi munhu anodyara chaanokohwa. Itaidzamara ari kupi, akaitwa sei? Madzibaba veshanduko vakarohwa varikutadza kufamba. Ananamata ikwekwedza vakarohwa. Hakusi kudyara here kuri kuitwa nehurumende yeZimbabwe? Hakusi kudyara here? Vanhu vakaitwa sei paguku rahundi? Vakafa zvinonzwisa tsitsi. Hakusi kudyara here kuri kuitwa nevakuru ava? 15 billion yakatsakatika yemadiamond. Hakusi kudyara here ikokoko? Saka zvinozongonaka kana vakuita vice versa, kuti watuka mukuru. Ende futi hatituke vakuru vedu. Isusu vakuru vedu tinotovaremekedza. But tinochema kuti vakomana takuwara nenzara, mwana asingachema anofira mumbereko. Tione iwo kuzvipatara hakuna mishonga. Tione iwo migwagwa yashata yekumaraini kwedu hakusisina kana road yacho yakasiwa yaiswa naIan Smith. Mvura haisi kubuda pamapombi. Tione iwo taanzwa nekunoitira tsvina musango. Tione iwo hatina zvimbuzi, hatina mabasa. Tikadaro womva wanzi atuka hurumende murovei neshamu. Atuka hurumende rega timushandisire magwaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Idzi propaganda dzaishanda kudhara panga kune ZBC ichingobroadcasta chinhu 1 chete. Eno zvipanapa takasununguka pa 0.5 panapa tinounza vanhu vese vari kuuya vachisapota ZANU tichivabvunzawo mubvunzo, vari kuuya vachikrasha ZANU tichivabvunzawo mubvunzo, vari kuuya vachisapota Zimbabwe tichivabvunzawo mubvunzo. The platform is free and fair for everyone. Anenge ane nyaya dzake dzaroda kuuya nadzo paplatform. But mashoko ari kutaurwa nemukuru aya handizozivo hangu kuti varoda kunyatsoachievha chii chaizvo chaizvo. Handinyasoziva hangu kuti varoda kupiwa mota here, varoda kuonekwa here, varoda kupiwa zvigaro here. Ugoona vanhu vacho vese varipo ngavaite vasvinu vese varipo ivava. Ona kuti vari kusapota ZANU PF. Timbovabvunza vanhu vese varipapo kuti chimbotudza iwe chimwe nechimwe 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 chawakaitirwa neZANU PF sadunga munhu. Hama dzevanhu iva varipapo vakarwara nekensa right now, hatina mishonga, hatina machines ekurapa kensa, ekudiagnosa kensa, zvinhu zvakaoma. Vane mari ndo vanoflya kuenda kunze. Iva vanhu vari apa vangani 2, 4, 6, 7 vari papa. Hama dzavo dzikarwara izvozvo, so vanotanga kupinda busy nekutsvaga $20 nekukwereta mari nekuita sei, because havana mari. And what they are doing, I respect their hustle. Varuda totsvagawo kuti week neochifaya avaonewo, avapo something. But hazvishande zvichidaro. Ngatingotaurai chokwadi kuti vakuru ka tafa nenzara. Dai mambotivhurirawo maindustry taenda kumabasa. Zvinhu zoita sei? Zvinhu zoendeka. But ukaona murume mukuru achiuya on a public platform achitaura mashoko akadai so kuti hanzi mabhengi anga asina mari. VaMnangagwa wacho vakatanga kutonga riniko? Vakapinda muZANU PF rini? ZANU PF yane 45 years ichingotonga. Hapana kana zvinhu zviri kutoita worse. Tikada kutarisa mazuva ava Mugabe aya zvinhu zvaitomboonani. Chingwa chacho chakachipa, mari yaitenderera, taikwira ma50 cents kubva kumaraini kwedu tichipinda mutaundi. Tichikwira mabhazi zvinhu zvakachipa. Mari dzichitenderera zvinhu zvaiendeka. Zvakaoma zvazvo but zvaiendeka. But right now zvinhu zvakaoma.
ende hapana kana mari dziri kutenderera, vanhu vari kuchema day in day out. Wotaura kuti hanzi VaMnangagwa vari kugona pakati nepakati nepakati. Pane zvimwe zvokuti vanhu vanofanira kungomiswa, vanhu vanofanira kungotsurwa kunzi mukuru, muri munhu mukuru zvenyu, but yamakuita ikai haisiriyo. Alright, kuti zvichipera, alright, tisarambe tichinetsana naye mudhara uyu. Wiki uchingomupawo mota netimu rake, wongobva ipavapa because varoramba vachitinyaudza. Right now Towers akapiwa mota izvo zvaadzikama, asi sina kana pressure kana noise yaari kuita. Chimbomupaiwo mota mudhara uyu asatinetsa, asaramba achitinyaudza, because zvaanenge achitaura zvinhu ndezvekupenga zvega zvega. Handizoti mufundisi here, handizoti ndiaposto here, handizoti basa rake rimborirei, but chandoziva ndechoti anotaura nyobvo, anotaura zvinhu zvisina kana maturo, anotaura zvinhu zvisina kana kurongeka. Maroads, vanhu vanodya mugwagwa. Mari yese yakabiwa patrababla seya ingadai yakatovaka industrial area yakaipa, vanhu vachitoenda kubasa. Mazimari ese ari kupiwa vanhu aya mota aya angadai akatovaka zvipatara kana kuisa mushonga kana kurinovheta zvipatara zviriko. But kungoti havana basa nesu vanhu veZANU-PF ava. They don't even care kuti tisu takavavhotera. They don't even care kuti tisu tinenge tiri kumusangano tichiimba namaiwere tichitamba. They don't even care kuti vange vari pavari ipapa. It's because of the people. But havana kana rudo kana hanya nazvo. Ngoti masupporters edu kwaita industry yavhura uku kuti upinde basa unofanira kunge nekadhi reZANU-PF. Muitirawo masupporters enyu zvakanaka. But hamutode ende hamutori nabasa nazvo. Emimo masupporters eZANU-PF makapusa futi ofu. Munenge muchingoshandiswa each and every time kukanzi kwaita musangano munoenda. Kukanzi kwaita musangano munoenda. Kuda kukwira mabhazi. Kuda kudya chicken in here, inzara here, chii chiri kumbonyachonetsa, makaroiwa here. Zvinorwadza, zvinogombora kuti each and every time vanoramba vachingoripita the same thing expecting different results. Zvinhu zvakangooma zvazvo. But ndangoti kune ane nhamba dzemudhara uyu, ane masocial media handles ake kana anoziva zita rake, ndibatei ndimbokurukura naye ndimboya naye paplatform. Ndonyanga nchifamba naye zvamanje manje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.